saka mastrategy ezanu ari easy kuoneka, but vanoita zvinhu zvechidofo. Hapana mwana wamai ndoda ndikuudze chinhu one nhasi. No matter what, hapana chinhu chinoitwa nezanu chinobudirira. Izvo zvogara wakazviisa mupfungwa, nyange wozogara uchengete mazwi angu iwaya. Zvese zvavanoita hapana chinobudirira, nyange kuba chaiko kana kuponda vanhu. Hapana mhosva yavanoita isingazikanwi. Hapana chinhu chavanoita chinobudirira. Zvese zvekuti zigi, zvekuti chichichi, don't worry about it. Give it like 3 months, 4 months, 6 months. Unenge wakuona hapana chinhu chinoitwa nezanu chinobudirira. Because Zanu PF i-corruption. Zanu PF ikabvisa corruption zvinoreva kuti netane fair judiciary system. Zanu PF ikabvisa corruption zvinoreva kuti vanenge vasakwanisi kuningirikira kuextorta kwavanoita maminerals enyika. Saka ndokuparara kuparara kwecorruption ndokuparara kwezanu PF. Saka vanhu ndozvavanofanira kuziva izvozvo. Because ikabva corruption haazokwanisi kuinda kumajaji unoti tabirira maelections, saka isusu tiri kuda judgment yakati. Zvino zvisasenzi zvichidaro. Saka Zanu PF is happy nesituation iriko. And Zanu PF iri kubhadhara ma-ANC leaders. Handi unoona mari yakawanikwa South Africa. Inini I've got information yekuti mari iyoyo yakabva kune machinda ekwedaya. Itori ningirikini, itori payment. Because ukatarisa kuSouth Africa ikoko hapana pakambonzi pakabiwa mari naRamaphosa. And isosi yemari iyoyo haisi kuzikanwa. Saka machinda aya ari papayroll. Ekuti aprotecte machinda ekuZimbabwe. Ana uyu yaanonzi secretary general uya. Kunoti Ramaphosa koti secretary general uya. Was like that nguva yatabuya Mugabe. Saka machinda ari kutosenza pamwe chete. Handiwana. Saka inyaya dzinenge dzichiitika dzekuti vanhu vanogona kutadza kunzwisisa kuti chiri kuitika chii. Because kwamuri ikoko kuSouth Africa, you are boosting the economy of South Africa. Saka so South Africa won't like to lose you guys. Saka zviri kuitika kuZimbabwe, South Africa ndiyo iri kubenefita more. Ndizvozvo.